ukangwari chidaiza zvandaiva zvaingoruzira mufaro wakuzikuda kwangu ndakazvarwa ndakadaro itori munhuwo handisi chinhuwo zvitori nani kuti upenyu hwangu muudzidzewo usazokopa wozokopa nezida inini zvangu ndakatozvarirwa magita ndicho chipopa chaunga chine majita ndaitosvika ndemafristail yemazita ndakangokura ndichiridza ngoma rese vachinafunga ndakangokura zviri mandiri achidamura patakatanga zvaitonza mumopesana iwaiwana wenyoka inzenzana ndaiti zvimwe naiti His name is Buyaka. Patakatanga zvaitonza mumopesana vanhu vakatozopepuka tatopedzana imvaiwe mwana wenyoka inzenzana ndaiti zvimwe naye tichachemedzana nguva ndiyo yanga yamperera kana zvandaitaura anga kusaterera ikati ndaimugara shavire kuterera ainditi uri wangu wachindinepera moyo wangu ndanga ndaisa paari ndanakirwa ende vakufurirwa neshamwari yaizorova ndamuona hana yangu ndainge ndatonyora kuti ndiyo hama yangu ndazvipira kumupa moyo wangu ndainge ndatomira ndichiti ndiye wangu sei wakazondisiya nerudo ruye rwatesimbisana handina kuziva kuti uchazondisiya isusu taigara tichirimbisana sei wakazondisiya nerudo ruye rwatesimbisana handina kuziva kuti uchazondisiya isusu taigara tichirimbisana vanhu vese vaiona tichidanana nemunzira tichifamba tichisasana zvaifadza chindivaraidza kana paaichema ndaizomunyaradza zvinhu zvese zvataisimbisana nekuwirirana zvakazokundikana kwaive rudo pataigwinyisana handina kuziva kuti tichazozvimbisana moyo wangu wakautora mberi wadziwa mumwoyo kwaivesina kudaro nerudo ruye rwatesimbisana handina datibata olani nandiwanzobvuma kazvokumanya bada mfana andisanambotaurira munhu unogona tongoti but hapana Buyaka ndabvuma kana Zimbabwe sana munonzi Ethaton bini mfana anonzi Buyaka anogona mfana anogona right ndozataibi ndinozokuti chikapati dakuti ndinoere song yangu yandoyakorova after a birthday rakina wabva kupedzera vanhu parave gardens up song yo that's my favorite ndangozvinoera akapela ndisuda kuti ndangoti vanhu vanzi creativity yavo vakanyatsokuteerera vakavhura nzeve chirombere this girl tipindewo ndinonzi Buyaka ndoda mundizivewo handingangosvike nekupinda ndakarairwa ndiri mwana netsika ndinobva kumbare kwakabva mukoma kina vana jalavhu naemburesi masina vana kilatikwa vairidza pfuti ndiwo mazuva akanetsa mapanditi ipapo ndakanga ndiri muyuti zvinhu zvakaoma tichirarira maputi asi shungu dzanga dziri dzekungoti ndichaimba ndeta mbiri ndotora mugoti eta ikoko kwaakabva madhara ndiko kwandinopa vamwe vakauya vachienda vana raspombi vaiva netarenti kana vaiti ndivo vega vane chipo tanga takangonyararawo wasitiriko apa ndauya kuti ndidhipedhe taito nengoma chaidzendeya ndiimbe kwaito mafanziwo nditi usasarenda Buyaka uri geto difenda usanete vachakutenda ivovo vakaenda tisu takavasenga inzwa eta muvhunge tichagonerwa mugove tichagoverwa imi kunyangwe takaomerwa tichaitamba pressure kuvhara chete ndiko kwatinoda nzara nezvirwere handizvo zvatinoda muti varungu vanotiita zvavanoda muchando takabuda toitawo zvatinoda kumusha hakuna kutengwa kana mombe gore rakapera tichingoita chirombe akangorira ndivhanjoga arioga chete nakudziwe kwamugombe iyo inhamo ndokuramba yakatitsoma ndenge tine takatonona iroridziwa here ramotikorori zvichapera zvese energy ine mfana wacho ane energy anafarira
Mawana. Antisoni, ona energy kwete mutodi. Apa zvaneka image wega utodi. Eta! Iwe. Diti iwe. Yeah, man, Buyaka. Blessings, man. I love how things set up EP and Mobster. I mean, number 12. If I don't want to do number that's the phone, we don't know about Hepachi. I mean, we don't know about Hepa number 3. Yeah, man. Zangu jangu taura ndeka. Mobster taura ega. Yeah, man. Ini zangu number za Buyaka. Wachada kuuyaka. Zinoti 0788 2874 60. Wait, so what foot? 0788 2874 60. As an energy cook in Muramba. Mobster, we all the number zako. Mobster, we have what ngwani yako. Sawira mukuru makadi mkomongo. Lamela say mob. Tinoti mufaro kwa muri. Kupariza. Muri Zimbabwe. Kupariza. Ndauya. As the number does we do that's the same thing number. Unataka kubatu ana Mobster na Buyaka tu wabata. Kana mdobata especially kana kuka Buyaka for my shows kana ma recordings anything here udana Buyaka mdobata 0782 851 258 0782 851 258 kana kubata 0777 162 176 0777 176 ayo 0777 162 176. All right. Yes, Mobster. Buyaka, thank you very much for passing through zifm stereo, and this is one of the best EP listening to, and more works. Soja EP, Imam, Soja rakwiza makato. Rakwiza makwati. Apachadi wana mapata pata. Apachadi. Pato shata. Zifm stereo, my station, your station. Z. Royal Dynasty. Masaka. And it's the good people be. Buyaka ndoda mudizile. Aninga musika mbupi na karai wa ni mwana nzika.